pamoja. Dan apa mesti dalam pamoja? Tidak pandai kita memakai. Itu ada cukup. Kita barang cukup. Jadi macam apa ni? Kita pakai. Malah di bawah Daw ya wacce kami. Ini mereka alin kini punya kak. Daw ya dari panyaya ate tuang agara. Tunggu buat ni wana wa nyanya ini tas. Arbu kumamai tunggu. Arbu tunggu ga akanya ni kan. Daw agam kota ni bang. Agam mbaya ni bang. Agam unga machechi pa umba. Ibu chupa. Waka isama upa ni matsorora upa wachiki buroi. Ikawadaiza tuwazi wanawake wetu wote jao tuwazi kurudi kama kurudi na kuonyesha ndiri yeye tuone sana tuone kitu ambacho reingeri kufunga takaita more than 7 months chungu wakonera kwa fonera na anazatiza wanatetea watu na namba kwa watu tuwafonera uyaitaura netizo anene tizo kutamburenyi rifa afya wana saka ndakazofunga kuti akaiti kwa changamiro watsana nguruonda muzikoraora bata mai wangu kuti wakamubatira pati kuti muroi Taura ini melipus. Taura ini. Yang diproduksi dalam negara Pakistan memang di bawah suatu tempat itu dia untuk dia orang tidak ada dia sini tidak ada jadi zaman sekolah orang orang mana orang barang itu ada rumah dia zuru kerja ke apa dia tidak tu apa why dan kerja cukup ada exercise apa ada exercise before wakang apa lagi wakang apa lagi ada yang mesti wakang tahu yang ni akati maiyo hapo damsipata maiyo mimi ukwara kwiso ndini mundu ndibata ndini mundu ndibata au ya mani rali kukudzera kwa mamuka ndikutaurire zvindu wazi ndiwo ndiwo muri zvese para kwiso ndiwe undi kwazi uruwe ndibata iwo ndiri mundu zvese zvibata anga ine mukabva vada unditorera ndikotema ngede mupinda mbedhu mangu zvato mukadzashinda kwazobata ikati vropinda utore ndimo ndakarata mbedhu pinda uri free kutema ukazoshinda kwazombata bhanda kuti zvadaro kwaichechi iri kuuya ida kubata munhu kupinda ngehuku huku ingopfugambira nayo kupinda ngehuku tikokuchengeta sei munhu enda umba kwako zvapera izvo kwaichechi iri kuya chechi ibva yauya chechi yauya dare kovha kwazi pindai padare ubva pinda padare mbuya uri pano ere ndikandisi pano kwazi fugamai ndafugama namata kwazi munhu wakufamba kurofita mbuya munoziva ere kuti muri muroi munodaira ere kuti muri muroi ndikati handidai handisi muroi kwai muri muroi imi muri muroi mbuya ndikati handisi muroi kwai mune durire minaro rine chigamba mukati chesimbi endai motori ndikati handina duriri rine chigamba chine simbi duri rangu riri panapa rina chigamba chesimbi kwazi riripi ndikati rirumba kwangu kwazai motori manatora duririya waya naro ndikati rine chigamba ere ende mati harina mutu iri rine mutu kwazi wo garirai dura ndikati kudurira handigari danga imaina kubata uroi hwangu bedroom pangu imba dzangu dzinope handigariri duri kwazi wese wati unoramba noroi wake iwaidera uramba noroi wake ngagare paduri ivo handachema ndariti agara pari uri muroi ndikati wo ini ndingandigare paduri pandatogara paduri pai watora duriya kwazi pisai duririya ngaripisa pamoto varapisa tapedza izvozvo bva wazoti oraiti chechi yape vandazvitaura kumba kwangu kuti ndizvo ndakaita kwaitete mirai tichaudaidza titaure navo saka vana vakabvaunganidzana wega ndinaona 6 vasikana 2 vakomana 4 pa6 hwavo vakabva vadaidzana wega nevasikana vangu vari harare nemukomana anga ari kuharare iye anga ari kumba vakafonerana ndisikazii kwazi iwo usataurire mhaiyo vasikana kuti tikuda kufamba ndisiye tiende tokufambe tega kwaizvakanaka iye vakatondioneka mhaiyo ndaudzokwa basa bhegi rake musari kukiti kwenda
vatoenda nekusa kutoenda Harare. Waenda Harare kweyo mene ndokafamba ere wakati wasikana 2 wakomana 2 wari 4 ndio wanga uri mukomana mukuru angarifonera naye Elijah fona naye mhaka ndiri kuuya Elijah uya ndakana kati kuzokwaidza foni ndakati site wazoti uri kuuya sei usikuuya bakazi saka isusu tauya kuno kuvasikana nemukomana wacho ngatifambe system vana vakafamba kwazi ndakafamba kuenda pa4 wakaenda kwamira ngozani ngobuda mapepo tukatasha wakasvika kwese ikoko mira kopo vari kwasikana wacho vabva ikoko manje ndanaziya waya kumba mukomana vasvika vagara masero mbamanga kwazi mbeya gotsi ndapota tazofamba tazoona tsono iri mumvura chaizvo sori yenyu mhai ini ndakatadza ndandisikazivi kuti ndizvo zviri tafamba tadubvirwa nhoroondo chaichai kwese kotaifamba handizotaizwa pamhai ndaregerera hangu dziva ndamuregere ngati kuregere kwapamushabatsiri kuti nyaya yangu ndakandatisa kwani kwababa angu chienda kwanyakamhaodi otaure navo wadzika kuti wakadadzana siku vatadzika ikwe vataurirwa muri kwazi ripai mari yakadhaji vatana seku kwazi ayo kutadza kwenyu kuti mafamba imimi mwega ngatifambe tese kwazi ayo vatichafamba tavura kugutsikana wana sekuru takuda muripo vavachadya muripo $300 wabva vati orit na tichaya tobhadhara wabva vatenga mubhurangeti ravo mbudzi yavo vatenga nemagurosari ekuti vanhu vayo vana sekuru vaunganidzana kumba ivo vawadzika neni vanadzika iye wakabata mbudzi yake yakakadzika mukomana mukuru wakaramba futi kuuya asi mari yembudzi ndiyo wakabvisa Elijah uingei kwazi aiwa inumendai vaoenda wega iye ndiyo wakaenda nemukomana mudoko vawadzika ikweisi vasvika ikweyo kwanyakama vatoti isusu tauya mari yedu hainodini hainokwana inini ndichabvisa 180 ngeuyu yatsara yacho inini handichabvisiba ngoti handisini ndegapa kwazi ndaona sekuru zvakanaka duriro makabvisa ratete $200 kwazi zvakanaka tichabvisa patakwira kumba ngemuna Oktoba imomo takwira kumba tagara December yatanga futi nyaya wauya futi uri murwe enda kumba kwako uri mumba kwako enda pabrashiti enda kwako kundidaidza ndiri mumba make ndimona nditori mumba make ndaendepo wana wakauri mwake nyuchiya ndabva ndavavharira kuti wasauye bainena ngotanga kadhakwa wari undivharidzira wana ngawakwei vakwiraona wacho vatoraona kuti katai wana wezovakwadza wakadhakwa wadi kuti uzovaone mangwana kwakaedza hakuite kurumba rumure vatora bhemba vachai ningi yake iyi tebho yake kayazi tebho yake ini ndikati ningoti ungonditemera munhu ini ndibheta ndiende pakwangu unditemere kumba kwangu pandatobuda mbangu emufrench door rake kondiri kubuda iyo udzingira vanamhanya vandasvika pamba pangu ndangisaiwasara kutora bangu vanga ndinapo vatora kutora banga mumba make vatora kutora bangu vandidzingira ndasvika pamadziromba yangu pabhenu vanditi vandatodini vandatotiza vandagwa pasi pane nzungudziro vandibata chimwe changu neni kundindiudzanei dakukurai nhasi dakuka ndikati unotourayako nhasi nditofa kana ndakafa zvitozikana kuti ndafundauraiwa ndiko handina neanazvo bango ndivhura kutouraya zvapedza izvo ndikati zvakanaka vandadzika kumba kwangu vandataura muna December macho mumba Christmas mwana wangu muningini wake wakumubvunza wari kumashopu iwe mukoma ungoita vhareni namaiyo vakadini ngotoita vhari namaiyo urai wacho wadini mai wakakuchengetawo uri grade 3 mapaka pa2006 mai aitiitira kuti mortgation daida kukurora iwewo ndakamubvunza iwe dandida kukurai nekukuya iwe ndiya murai nekumuziva ngekuya wani kwazi munga muruya wemarai ngemwana munga muruya wemarai ndikati ai zvakanaka ndikati saka ini nditi yamurai zvakanaka iwe muningina vabvunza kumagurosati iwo hazviitirei maiyo kudaro muningina kazibati vamudzingirirana naye ukana magorosa kuningina vatiza vaya kumba apinda mubhedroom ora apakamuzwa ari kuuya akazwa mukoma ari kuya nevhairesi aivhadini aivhavhara buda mubhedroom yaenda kozera kunze pabuda iyo vapindsvika uri papi mbuya gwenzi nangoni dakuna ati dakwauraya nhasi ndira kutouraya munhu handa basa nekuti zvakadauraya munhu pa vandati iwe acherurimiwe kwaenda buda angatobuda aenda ikobva aenda mumba kwake ngoti wakakapana nepaterera pamba pake nepanga vaenda mbaka akabva atora dinner bread yake inge Christmas dinner bread nenyama obva uya nayo kusvika tiri mubhedroom mwangu mayo vavhura domu remwana wanasisa wacho wanga ari kuripo wani apa urudaro ngendayenyi nemuzukuru anga urudaro ngendayenyi mira titaure nyaya yacho usati waonera mwana uruzika ndiani hasi uzika vatsika dinner bread hatuziva tiri kukumura bhoti vatsika dinner bread vaitibate vaiti kwi kune muningino wako vabhura tsinga yakati muningino wako vhakwara uyu musisi wacho vatobuda nemwana vatoenda kubuda kunze vatsvaka mota kuti aende kuchipatara ropa piri iri pamubhedha
ndikati vaenda saka aenda ikoko vaenda kotora haya motikasi $40 vadzika havo vaenda kosona uyu vasara vati chiteera misisi wacho chiteera nemari kune mukunikina wakwadza handina mari yekurasabe muroyi unosapota mai yake kuti asati arorapa hazipa kuti mai muroyi utopopota ari pambapaya mai muroyi handikuitika handini mari yekurasapa saka ubva auya kubva kukiriniki iye anga atora mari yake abva kutaurira mukadzi ake kuti ndautera munin'ina vamupa mari 50 kana 100 vaenda magrosa susta atora pakasvika kubva kuhospitari kati ati panapa hatigoni kurara nangonauya panapa tingotokwadzwa ndatora mwana wangu naye kumba kwangu panyakamba kwasekuru ndikati sekuru ndauya one mwana izvezve kwani mwana une vhene dzakana ndikati ndizvo zvaizve ndiri ikoko pandazwa mhere yarina futi ndiri ikoko musei saturday ifriday ke yarina mhere wauda kubaya muzukuru banga ifi varaguka muzukuru akabata mai vakadini napurani sekuru ndafonerwa ibvai pamba pacho kandi mimi ibvaipo kandi mimi pamba pacho wadzonzerwa banga wagarirwa ndanasisi wacho wasungwa kai ndikati muchai vamuchai vaenda vaenda zvikuti kumapurisa pakana mapurisa mukuningira vavurata kuti vaaiva futi motika ngemari yemunin'ina wayo yakwadza uyo $40 wadzika zvikwarubu vaenda kuti asungwa ikoyo wasungwa yajeri wabvaenda jeri vaenda koti pagwiri padc enda koti vatatora mukoti inini wanhuwe handichagoni kugara nemunhu ndipe episoda ndidini ndigara hangu ndega kumba kwangu niye aigarawo kumba kwake vanati episoda kwaingi atora episoda ndatotora episoda yangu vanatogara pamba pangu ndagara pamba pangu paipaya iye haazouya mani mvura yangu ngeyangu mvura inoshandisa ini yanoshandisa imvura yangu yendakatenga mapombedzi pamba kwake kuti adiridzi inini vaati episoda ndatora vandamuregera kuti mnabva muna December kusvika zvine kushandisa mvura yangu handina mubvisira mvura ndauti ufu wangu wapera shamwari ndipingori zvapera muroro wakavhura chigayo kwatezwa wake ndikwakaendesa kogaisa wakachigaya chake kwatezwa ndikwakaisa aisa chigayo ndikati ufu wangu wapera ndidoro rangu murora ndiende kogaisa chigayo chirugayari muroro wakandidaira uri muno muroro wacho kuti chigaya amusugaya bambuya gwenzi ndasha wakati kwazi muchagaisire mbuya gwenziba ndikati ngedenyi kwainge episode ngepisode kuchigayo chiri kwachidzaza episode ngedutichubamba pana chinoita episode iye ndio chigayo pandabika raisi vandararira raisi mangona tikataona mungatende chigayo chiri kure nenda kogaisa abamutaro ndataura murora wati kwa episode chigayo chake kwazi ndikati muudze zvine so kubasa kwako kari mbuya gwenzi abvunze mai mapombe yake anatobvunza mapombe angu andakandira saka izvozvizvi kurugara kwatezva pamba hapana mvura ndikwarugara kwatezva nechigayo chiri kwatezva iyeyu ndio masoko angu yakadati inini handichagoni vananyakamba vatidede uye kuno tiende kwamambo wakadaidzwa kanase kuti uye kuno titaurirani tiri kuno haona kuuya bva muna December ngari dza7 October kusvika zvino hauyi tiri kuuya vamwe vacho ndio mukoma wacho story pano ungautaura masoko muroroyo wakandiuya mumba mangu aibva agara pasi wapedza ukana zviro zvisabva wabva kwarari kwazi ngemuroro mukadzi wako mbuya gwenzi isusu munateregerero he zvimwe zvacho ndi baba mukuru unongari kutifonera uyu kuti zviri kuti baba mukuru usina kuuya panhasi wakati munasamanesi kuti mani akaramba kuuya nhasi pana zvimwe ndi baba mukuru pokwadza mukati aiwa ina ndizozvizivi kuti baba mukuru uyu wanga ari muchipataro ndiri ari bhonda ndaenda bhonda ndiri vandafonera muroro wangu kuti ndiri kuuya kuona baba wakudzi vandaenda bhonda kuendaenda iye baba mukadzi wako vafonera baba mukuru kuti mai wati ndiri kuuya kwazi iye akakuuya kuona uyu vandasangana pachipatara apinda muchipatara ndakaona uyu akarara pambhedhe abva asumudzwa nemukoma wake vapinda mutoireti apinda mutoireti nekusa mukoma wakutotaura kuti iwe shamwari uyu muroyi tatotaurwazi tikosvika muroyi ari pagedhi saka nyama yayo naine usaheba ngofa ndi mukoma iwe wakazontaurira abva kuharare manje ndizvo takataura nemukoma apo ndakasumudzwa payapaya mukoma ndiye wakati ukaya nyama iyi ngofa saka maitisina kuzoya nyama yacho ndiye ari kunditaurira saka ndizotaka pamwe kumutasa kuti pane rubatsire watibatsire uroyi wacho hubude hawo pachena ndizotaurira hanzvadzi dzangu dzakabva dzati hambai kwamambo mutasa uyu ndiye hanzvadzi yangu yega mufemiri kubarwa uyu mwana wako kubarwa kaiteve nyaya yenyu isisu ingozotifukira hambai kwamambo wana wakaramba kuya tienzanisa uyai tiende kwasabhuku uyai tiende kumakoti mutaure kwanaseku wakaramba saka wakandogarira nanhasi ndikati nyaya yerurebesa ngeuyu ngatiende kwamambo kwazi hemeni ngatiende tete uyai kuno tafungo nenyende kwamambo ndikati bhuroendesa yenyu kuti handisi kugarebe nemwana wangu ngerajesani chipe disco utaura mai Senhor, mas eu não estou a mazira
Mama. Ukura kwese kwanakaita mama ndowaindishingisa. Ndototengera nebvudzi rekutopfeka. Chekanana nemuzina. Ndototengera nebvudzi rekutodini? Rekutopfeka. Vati gore randakakwara gumbo rangu. Nekudawo kuti hama dzangu dzakazofamba. Ini handisini ndakatowana mama. Hama dzangu dzikuti kuchipatara zvangataura kuti kubvonza. Nditori muchipatara ndakarara inofanira kuita 3 months or 2 months. Ndiri muchipatara ndakarara. Ndakwara chi? Kozi ndakadona nemudhuri but kudona kwandakaita ndakarohwa muchini zvandidi. Zvandirohwa. Kudona kwese kwandakaita nodi ndinoziva. Hama dzangu ndombo dzavaiva dzachinowanikwa nefishisheni anga ndiri panguva. Zvinhu zvandisishipa. Handizvi paMwari ba. Todi tipange. Tione kuti nyaya iri kufamba sei. Kurwafamba. Ndobvawo yesikuta kwanga ndiri. Iwo watoita kwanga waenda watobatsirwa kwa watobatsirwa. Watotaura kuti no. Pamuchasvika. Muchasvika chi? Iye munhu yeye muchamudini? Muchamuona ipo. Asi mama wawo waitonifonini wachita ndina mari yekudimba. Ndikuuya chi kuti ndikuone mwana. Izwa shama. Akaya kubona ndima yako chete. Saka si wakafungira kuti anofungira ina anofungira. Pane vanhu vakataura kuti achauya. Si wakafungira. Iwo ndo wakataura. Watiwo pakadona hauna kudona wega nemvura. Ine chinhu chakakuchaya mvura. Ndizvo? Choka. Chinyi? Handiti. Sando chakadzima yakuchaya. Ndinozima ibo. Because iwo kaona uchiti wadona pamvura. Handiti. Siwo zvinombochifungwa kuti ungabvira mbanje. Ukatonga Vachandi. ungasinodhaka. Ungeneyo mechi. Ndani. Wakavhura pafura. Yasikana mudhuri Wangu wakavhura apa? ava pachiglazi repambure. Yange story nahalo. Saba pakavhurika. Aiyo, but marodo kandida. Wane dzingidzika. Unodhakwa here. Unodhakwa here. Unomadoro. Wati? Kana ndichida hangu ndikumadoro. Ndamubvunze. Tatu nomadoro here. Udapindira zvefane munhu mudika. Kana chiti madrugs. Mbanje drug. Ndibiri. Okay. Ndibiri. Ya ndikuriwa ndibiri. Saka musiwo wakadona usina kudhakwa. Zvose ndakadona mwangu. Ndinoitika mwana. Ndichitaura pamberi paMwari. Ndandimwe munhu akanotora mwana wabhosi wangu andoshandira basa mandodi. Andoshanda. Hadhakwe habheni hadini. Ndatoti ngatidini? Unoona. Ngatidini? Ngatingobaiwonawo kumba kwani. Kuti ashamangwani kana mabasa edu ayo ndogonisangana ngatibaiuzive kumba kwani. Kwani. Ndakataura bhosi wangu ndikati ndokwataudini. Zvatotobvumira kuti tikafamba takuti apo panozita asvika pa kwese kutabva zvakanaka. Tasvika pafiwa pekukwidza pakatotwasuka twasandibai pakatotwasandibai kwidza kuenda panomira posika svika parodi inoenda pafiwa. Iye wacho ndakatomubvunza. Iye waonei? Chii chaitika? Inini ndaroonei? Iwo waonei kwezandini? Asi ndinodini? Handinokubara. Hapana kana pandakakubara pandikuti newanga rekuti ndakaita kubva pandakadini. Inini ndarooni chii? Pachii chandidi chandipinda ndinoti chandirowa. Izvashama. I don't know kuti wafana nendoto wazvikaita. Yero mesi yeyi yaunenge wakapfeka inenge ine chikava chakadai chigirazi. Hachimboiswi. Chigirazi chiyakaiti vanhu vakachigadzira havapengi ba. Chigirazi. Chigirazi ndechekuti one mhepo haikuroidirect chitamba. 2 kana paine mhuka whatever chiri kana chicheze chiri kufamba chikaekorowa chinorowa pagirazi apa chikupindu maziso. Ayo, inorowa maziso mwana. Izwa kani? Chero mwakarowa pacho. Unoda kubatsirika. But haubvumi kubatsirika. Hapana dofu rinobhuwa sedofu rinoti ndinoziva ini chiyasazoti dofu rikuninoziva.
rufu rakangwara irufu rekuti kazishamwari uri kutadza kuti y times y x times x chii wanoisozoti hausi kuziva ba asi uramboita nharo uri kuziva asi vanhu vari kuziva kuti zvauri kutaura zviri wrong. Yes. So we are saying zvauti hazvisi kuti wakarohwa yes wakarohwa chakakurohwa chii hakuchiziva asi usingazivi chakakurohwa sei wakazofungira kumhanya kutaura kuti pane chakurohwa chapimirwa nomunhu vanofungira izwakare usataura kuti hapana kufungira because kana wakabvunza shamwari yako yomwena pabvunzo waoneki it means wanga warohwa nechimwe chinhu panofanira kuzoti chinhu chacho wakachiona here hauna andika saka wabva ipapo ukaende kuchipatara ndatofamba ndati madzimai angu ari napasina mudzimai wako pindura zvaaa wadonha ipapo wachaiwa nayo chinhu ichocho wakabva waita sei ndatosimу ini pandakapatika ndichiona ndakatopatika ndasunga ndasinzira rwendo rwangu rwekutokwira kuenda chigonda wakazosvika sei ndobva ndatoenda kumba ndasvika kumba ndakasvika madzimai angu ada kubuda doenda kuchechi ndobva ndatora madzimai ndikati inini madini ndadoni pane chinhu chandidi handazongopatika ndirichi ndaka pamwe inyi doro remunamudhireva mudhiri makadini ndati aiwa ndo zvakatotaura ndati aiwa no ndobva ndabva ivo papa wangori musi iyo mwari musi wa17 December 2019 muri musi wa17 tati shamwari iwe wakazosvika sei kugonda ndasvike kugonda chakaita ndisvike kugonda pandakadonha kubaba ndikatosvika kumba ndisvika ndikatora madzimai ndikati madzimai ndozvadini ndokandati asi nhasi ndodi ndodzoka kubasa ndauya nani nemwana ndodzoka kubasa ndadzoka kubasa ndichadi ndine ndichingozotaura pafoni kudeni ndadzoka kubasa ndobva ndati musi awandadzangu iripo iyo ndobva ndati yanga yanga ya 2020 yanga uyu watodzimu yangu yatodziyapa iyi ndobva ndasvika ndadii ndagara ndakatanga kuputika ndakangoputika gumbo robva ndangodiwa kuputika ndaputika gumbo ndobva ndaitakuwa nemangezi angu ndobva ndaiswa chikusvinge chipatara nodaenda kemisi ndainyorerwa ndakaenda patsambi ndasvika patsambi ndanyorerwa mushonga ndakanyorerwa kuti ndinotenga bidii ndasvika ndabva ipo ndandoenda kutsvengero ndapiwa chi mushonga ndakadii ndakapuwa ndasvika imopo ndadini ndinzvaizvadidwadi ndakaenda kusvinwa gumbo rangu ndasvinwa gumbo rangu anendoshinyama chakabuda chabuda chinyama cheche manesi akati ano yabuda chihospital yodini enda chihospital ubatsira pawakadonha uchidonherekuti pane chinhu chinonzi internal bleeding anzwa pane chinhu chinonzi coagulation of the blood coagulation of the blood zvinoreva kuti pawakadonha paya handiti pawakadonha ropa rako rakanodunduvira saka kana radunduvira mukati handiti risakabviswa kana pakaiswa kaprocess rekuti riite sei handiti rinobva raita chilambu rakadii rakadaro saka iwo pawakanochekwa ndo chinhu chawangoita sei chawangochibviswa ikuti pawakadonha iwo unozotwadii wakuwara handiti wakatofunga kuti uri right but wanga usiri right wakatokuwara handiti saka pawakazoenda kuchipatara wanhu wakutogadzirisa zvazviri kuitika handika iwo wakafunga kuti kwakuroiwa wanofunga saka wakati ururoiwa wakaroiwa iwe urit nyaya yako namai yako ndei nyaya yako namai yangu ndeyekuti nyaya yari kutaura iye yari kutaura naozi ari kutaura
ndezvekuti mimi yaiyo yakatambozobuda pandandadii yakatangira panyaya ndakagara chigumi ndaenda kuchipatara ndasvika ndakaradzwa kuchipatara ine hapana pandagona kufamba kuina ndakarara ndichi kuchipatara pane mufana wangu asipo panapa anoteera ini mashoko angu ndo akatouya kudini achida kundoona ndiri muchipatara auya kundoona muchipatara ndobva asvika ndobva nditichi gom akatangochema hapana zvakataura akangochema ndobva atobuda bva atondibva afonane iyo angataura fetiboni nemba medu ndobva akatotaura chiti zviri kuno mungoma zvinomira chi muno musheni kwazi uya kuno kuchi kunyanga zvisinadzoke kutaunika chiuya kuno kuchi kunyanga timodii pamwe pacho chine chiti chiwanadina ndimodii tifamba ndobva waenda chi ndobva waenda kunyanga waenda kunyanga wasvika kunyanga paya ndopakafamba ndobva pataona mamozi iyo panga kubva wauya waiya nerodhi yekuseri uya nekuya palanastos achida uya pabhondi achibva kunyanga wasvika palanda stores ndopanga ndosangana kwazi takasvika paine kombi vanhu vangu variwo vamwe vari kuenda kuchechi vari kuenda kumugodhi vaitoona kombi yanga yatomira ndobva watomiswa wamiswa paipa ndobva watozi ndaona muri kufamba muri kuenda kwamuri kuenda patino pandavana iko muri kuenda ndaona rurwere wakadai vari mufamba chinyaya dzichi zirwere bati kwamaenda ndaona mazosvikira nemunhu yekuti muchashamisi kana mazosvika aripo asi ndati hangu kana mune chikafu chamuna chimweni chikafu chiviri ndazomupe chikafu kozi chiri kana mukazomupa chikafu imini muchazozi ndimadini mwekozi muchamupa chikafu ichocho kana mukasvika iye kachibata kadira iwo nochapiwa kuzi chipe chikafu inini asi nyaya dzangu ndopakauya ndopakasvika mama vari pachi agiti blazi botondisira chi message mukadzasha ari kuti mukadzasha Ndiani mkoma kana juu pana mkoma ile wazee Ina anzazi. Anzazi hiyo Tomaenda pamoja maprofita wa mundu. Maprofita kwa rari. Ndimi wacho kwenda maprofita. Wakazi. Maprofita kwa takafamba tinongosvika tichika twaone uroita pataingosvika pamuprofita wekutanga kuita kuti munosvakwana sekuru. Kuti zvinhu zvenyu zvamuri kuda kuti zviite tangai manoripa kwana sekuru because nekupuma mai kwamakaita. Kwese kwatakafamba. Ndindondirindi wepeni. Akapuma mai ndiye. Ndiye ngoma. Asi nini ndiri ndakamutesa ngoma. Ndazo yeye. Mari wadi mzuri assessment. Kana asina kumwa torega but akatomwa mbijana sezvaya kudai asi ipapo patakatofamba naye kuenda kumaprofita ipapo akatosanangura sekusanangura kwaaita kokuti paakatwara ari kuchipatara ikoko akataura kuti ndini handisi ndakatanga kubata maizuro mukoma ndo wakauya neminina wakaenda kumaprofita kwakataura kuti muchaona muroi vai nemunin'ina wacho pauya bvaudzawo saka pakuzoudza uyu pavakazoenda kuchechi kwavo nemukadzi wake mukadzi wakunziva uyo vakazoendawo kuchechi chechi yavo ikabatawo zvakafanana saka inini pakurwara kwake ari kuchipatara ndakaenda kunomuona ndandisiko kumba ndakatotora mari yangu yeschool fees ndikatoti handikwanisi kudzoka kuharare ndisina kuona munhu ari kupi ari kubhonda ndakatozobhadhara mwana wangu school fees ndikaenda kunomuona ndikauraya huku pamba kutenga bhorera nemachipsi ndikasvika but zvakazobuda takuharare akutaura kuti machipsi aine huku yamungainaiyayi takarasa ndikonzero kwanga kwataurwa kuzi iri kuchechi kwakaprofitwa mukadzi kuti mai vake ava vane mwana musikana waainaiwo vanofarira maningi ndiye anoziva kune gona rechi reuroyi kurewaini saka munhu iye akauya nechikafu zvese musadini musadyi maprofita akasangana nawo palanda zvisikoro pakazi pane munhu achaire chikafu wairewana aiwa vakabva kuti muchasvika muroyi wacho ari pageti muroyi anga ari pageti wakasvikirwa mama ndo vanga vari pageti akabida huku chakazi musadyi ndiwe
inini yange yatova rimwe vhizita ramama wakatoenda vakatorasa chikafu ini ndikazoendawo kuona murwere nehukuwo yanguwo nemachipsi vakarasa chakanyanya kundirwadza ndechekuti maprofita acho paakauya kumba uka vakasvika vachiprofita nezvaviri ndiri apa mutori nemwana musikana aripo yeye ndiye anotoziva kune imwe mishonga nen'anga yavanoenda kodini kotora n'anga vakauya vakasvika mumba vakavhunungura muhembe monaki maprofita akapinda kubhedhi mumba mama inini nezvinhu zvangu zvokuti ndakamboroorwa ndikafirwa ndikazoka kumba saka zvinhu zvangu zvese ndakasiya kupi kwamama saka vazoka vakavhunungura monaki mapikicha emuchakabvu nezvikanzi zvese izvi mapikicha zviri kudiwa chii panapa zviri kugarirei heye chinyi heye zvakazodai akafa nei munhu heye zvakazodai mama wakafirwa iye akafirwa kureva kuti mushonga wakapa baba achifa ndio mushonga wakapa mwana kuti auraya chii murume wacho anditi mazvona Murora sunga. Muruga rasa ini murumu. Karena gak wira ndo isor gua. Murumu aku. Muruga rasa. Muruga di bambu. Hah? Ngombo uri. Ngombo agak jauh fuji. Ngombo ini kumchukua. Garap. Amber. Muruga rasa kuni murumu. Enggak sana. Kuenya di guru ya. Akatenga zviporofiti ndiani pakati penyu bhozi munhu yandiona ari munhu anoenda pamaprofiti madhakwiri akaita ka aendi kumuprofiti ndiani akaunza chiprofiti mumba menyu muri tu imimi ndiani akatanga nezvechiprofiti Which means that I'm continuing. iwewe ndo akaunza maprofiti pamba pakuya iwewe You are the problem. iwewe urikuputsa mushewa Because iwe ukaona alright ndima panga tua la wakazwa ni yezu panga tua wakati wakafundira iro ndiro rakatoka mwanaka Bandirema. Lao tinachenda tosiya kubona tadzaura nero ndiro rakagadzwa kuti. Tinachiraloba yanini ndikusunga baba wacho vachipa kuda kutosiya kubva. Mwana wacho ndiye kwaende rimwe bangara ndakasindi ndakasiya nini achida kuba yanini. Baba wacho ndakuvasunga pana kwazi dzakaendeswa mafuta ndindaivasunga. Saka iye anga achiti kune wana wake munosiyawo ndichifere mwana wacho kwakumhanya kumba kotora banga. Kwakuti ndakakotama kudai dauba yanini. Nebanga iro rakasiya kumwana wake. saka iwe wakagara musha zvorudara muno mandi avari kuva nemapanga iwe zvako zvakakunakira pagwenzipa papo pindura ayo izwa iwe wakagara po ini ndinoshauti nemunhu ndinoshauti pamakaenda mapurisa mapurisa akati chii pamakataura nenyaya yekuti ndanda kubaya nebanga nechii because izvi zvinezvi kauchabaya nemunhu nebanga iye attempted murder ndambomuona pakoti muchati ndikukanganwa here ndamona pakoti Ndakanga acheka munini wacho uri panapa mudhoko nebanga pinapa ini ndakaenda nacho kuchipatara munini wacho akavhura diketi ndobva tadzoka kumba manheru wacho paakadzoka achitsvaga iye munini wake kuti inini ndiri kuda kutouraya munhu zvekuti kwanzi akuwara handinei nazvo ndopaakanzi nemwana wangu iye wanga achida kubaya havapo panapo vaenda kupi zvikanzi uri kudaira kuti chii saka ini ndeikubva ndabva kunogeza paakiya dhoo nepabhedroom pamama wacho haupindi mumba ndikati handipindisei mumba iyoyo uda ndiregere kupinda mumba sei zvikanzi mumba hauite sei haupindi yangu haiperi zvakadii zvakanaka paazovhura dhoo ndichipinda mumba kunochinja ndakanzwa mwana wake gwenzi elaijo iye akakakara kuti tete uya bangongoni wabata chii banga inini pandakamhanya kusvika pepe ndakasvika pari pakaita pamudzikisirwa pekutanga mwana uyo akanga achitiza pamudzikisirwa pepe anga akabata mwana nebanga kuruoko handiti murikuona inini pandakasvika ndini ndakamaneja kubata banga raipinza banga rarinyore ndakumumanikidza kuti usiye chii banga paakaramba kudai ndakazoita zvokumubvutira banga raikudonhore akachekeka ruoko akatochekeka mukatarisa ruoko rwakana parwangara rakapera akatochekeka panapa samwe panapa nebanga irori ndichimubvomorera kudai
ndopa atavangaramba akabata nyinyi huro pahuro vanavo avabate nyihuro vana vakafunga kuti akundirova saka vana vakabva vauya nemiti vautangotomudini akandibata huro kudai vana vakabva uya nemiti vautangotomudini kumurova pakumurova yakabva atodonha pasi vana vautangotodini yengeri December vana vakaungana vana vamukoma wake ivavo nevangu tiri kubva vautangotodini kumurova ini bva ndamusunga tototamba ndamusunga tikataiwazve ane nyaya dzake ngatichimuendese kupolisi tasvika kupolisi vakabvurwa dhoketi ndopakabva arerusirwa mutongo wake vana mukoma wacho vaimiramira kuti hafaniki kuenda kujeri nekuti ngona asi kupenga mukoma wake asina kuyakona pakati ngona asi kupenga zvaari kuita pamba paipai ari kutozviziya ari right nadeti zvino isusu zvatoita manje these are very dangerous weapons dzekuti munhu akapotsa munhu ngekutanga woposa futi munhu kechipiri woposa futi munhu kechitatu torambidza munhu iye achigara mucommunity is a dangerous person who is not supposed to kugara mucommunity afuna kugara mumapenzi wakomana esegiruzvimiri torai munhu weasi kuenda munhu asi zvado kune mukadzi ndiane mari yebhasi baziwezi ndinotaura pane muroro izvo ndadakatadza kutaura ndiri kumbo ndakati ndikaenda kwamango ndichazvitaura muroro uri kwazeuro handizviziva zvambuya ini unozviziva ngoti vakaenda kumaraini panext door ari mwana wake yabara aizi asikuwamwa mukaka mwanangu asikuuyu akati next door ikati asikuwamwa mukaka ngei kwazi ameno kwazi enda kuna mbuya zvotaura nabo kwai kwambuya handiendi kwambuya iyi ndakabva nhumbu nhatu pana ndakatora murume wacharo ndakabva nhumbu nhatu ndakabviswa ndimbuyo saka ini ndatiwa mai mukuru nikotenda zvindogona nemwana wangu mwana uyu ndakambata kahwani kubarwa kwake kwazi muroyo ungouraya mwana akazayamwa pachiwano zvinorevei wakazvitaurai wakagati mwana wangu asikuwamwa mbuya tabvunza mubvunzo taura panerizo asi ndiripo zvinorevei mwana akazayamwa munozvizwa ere mbuya ina handini ndataura pa mwana akazayamwa iwewe ndori unongedza vanhu isusu manje zvatoita isusu kana mauya nezvinhu zvakaita senge izvi vanhu vachipotsana nemapanga nechii nechii inoi customary court tinodzina nezvinhu zvatokwasaona sekugadzirisa nekuti vanhu vagare zvakanaka asi vanhu kana usvika pekuti vakutorana pfuti dzichibuda mapanga these are dangerous weapons isusu kwatinototi izvi zvinotarisa vanhu kugara zvakadii saka kana munhu watoputsa munhu nebanga you have attempted and this is not once it's not twice asi tori thrice because patori neimwe futi panga futi saka kuti tiregedze munhu yega achigara mucommunity nevanhu isusu hazviita anobaonore munhu nhasi anodzokera mberi saka for now nhasi tambudzira nenyaya dzemapanga handisi paakudzoka tozodzira nenyaya dzekuti mamai uchii tozatozoprova yes mambo kagarisana panapa neapo saka taikumbira kuti since ari iye kuti ari kurambidza wamwe mwana anongodzingirira kuti wamwe mwana but istendi yamai akapiwa nestendi namai kuti gara panapa taikumbira kuti azviitere kuti asukuruka yake abvira kutsvaga kwake nemukadzi wake sekuti patiri kudhira nenyaya yechii yekupuma mai urona ndo panopinda nyaya dziri dzese idzodzo zvokuti kana mai ndiye mwenzi wemusha kana ati haasi kumuda padhuze kana tatoona tisokugara zvakuita kuti kana ari kusvika kuda kuraya mai handisi unogara sei namai same chii saka teita kuzoti nyaya iyoyo takuigarira kuti pasi ite make sure kuti kana aine kwanokwanisa kuenda ite sei so that mai vagare zvakadii mai vagare zvakanaka saka for now ambowo munhu wedu zvokahenyu kumba tozokudaidzai tamudzira nenyaya uyo nechii
bamba mutali kapedza kapa makanyara utenda nematongero amaita saka takapedza kutaura nozukurire uya tikaseneri nokuti achinokuita kuti akakuza kuuya saka vanokakuya kakanivatasinokuya mujara dzaimira mberi kuti mzukule itauri kwandiri tikatamba chete mazoona itasakuiaausupenyanyanyura saka zvinotauva nhatu kuno kutenda nematongero amaita kama Right, I need to do that. As more